Mburi yeZimbabwe vanhu vaya vatanga kupandukirana manje. Sengezo Shabangu na Job Scaler vatangana futi. Saka panapa atanga Sengezo Shabangu ari kutaura pamusoro paJob Scaler ari kuti when I negotiated his release from prison I thought he would change his character and act like a mature politician, but now he is becoming too big-headed, so I will leave him to play his ball, but I know he is bound to fail. Job Scaler has totally betrayed me, but politics will humble him. Ndo mashoko atanga ataurwa panapa na muyo muchinda anoitwa Sengezo Shabangu achitaura kuna Job Scaler achiti Job Scaler ave kukura musoro, ndakatomubatsira ndikanomunegotiatira kuti ange achibuditswa mujeri, iko zvinezvi abuda panze ave kundipandukira, andibetraya kana kuti andinhingirikana, andirasa, andirasisa, achadi kuita zvendanga ndakatarisira kuti ange achiita iye. Ende vanhu vakawanda munozviziva vakagara vachitombo popotera nyaya iyo vachiti ko Sengezo Shabangu anogoti iye akabatsira Job Scaler kuti abude mujeri sei, ende ijeri rudzi iroro runoita kunegotiatirwa munhu kuti abuditswe, ndo zvaitaurwa nevanhu vakawanda vachirwadziwa nenyaya yazvo. Saka ndiri kuzoona Job Scaler ari kuzobuda ari kupindura nyaya yacho kayeyo, nyaya yekuti yanga yataurwa naSengezo Shabangu ari kunzi from whose mandate were you negotiating for my release? Who authorized you to do the falsehood? You are peddling, you arrogant yourself powers of a God when you have no acknowledge of the law and how things proceed when someone is arrested, accused of having committed an offense. Did I need negotiations to come out of incarceration when I knew as a lawyer that I did not have any case to answer when arrested? What I know at law is that someone goes through the court processes of jail and the state is obliged to produce the evidence they rely upon to justify the arrest. Your masters, you purport to have negotiated with yet an iota of evidence against me, and it became a huge embarrassment for them domestically and internationally. I need no one's favor. I had a great legal team of domestic and international lawyers. I didn't need your assistance in any way. Yesterday, today, and tomorrow, carry on with your sellout business and it while it lasts. Ndo mashoko abuzopindurwa manje na Job Scaler aboyika anga kupindurwa that young man anetwa Sengezo Shabangu achita ayo shamariwa hapana chinhu zvokuti wakanegotiate neni ndanoudza masters ako mitai zvimanga muchingoita kwete kuti iwo uda kubuda panapo uchindiudzira kuti wakandinhingirikana zvotanga uda kutanga utondicontrola inini ndakandori mukati ndisingadi kana favor yako, nditori lawyer ende ndakaitoziva kuti pane zvandakaita zvese handina wandakatadzira ende handina chandakatadza. Ndo mashoko aitaurwa panapa na this man andokutaura Job Scaler achipindura zvanga zvataurwa, challenge yanga yauya naSengezo Shabangu achitaura kuti wakandibetraya ndakazonegotiata newe, but asi zvinhu zvataurwa naSengezo Shabangu panapa inini ndikada kuzoona zvinobetraya zvinobetraya trust maZimbabweans. Alright, titi ameno zvakatangova so kuti munhu kuti ange ari mujeri ari kunzi asungwa unofanira unokumburirwa kunani, kune mamwe mashefs anani vanenge vakusungisa vacho vakusunga kureva kuti zviri pachena kuti iye mhosva chaicho yanga asina, but anotanga kutonzi hanzi ndakanokukumbirira iwewe, saka zvori kuita izvezvo wakutondinhingirikina. Umanaka zvinoitika muZimbabwe so ameno ndozvo vanga vachinetsana panhingirikini paX iyo formerly known as Twitter. Ndo nyaya vanga vachinetsana ipapapa, asi ndo maperera zvaita ndoko yava iko zvinezvi vazopindura na Job Scaler azopindura because vazonge zvambo because this guy abvira kudhara achingoti ndakakukumbirira ndo panonzi iwe ndakakutuma here kuti unzi undikumbirire kwacho nekuti vanhu vako vanga vasinyatsorina na evidence yekuti vandinyudze. Inga ingori process yekuti ndopfura neikoko kundandiri kuremand, saka ndakapfura neiko zvakatoita ndakazouya kukoti hapana pekuti ndaizowandirwa mhosva ndisa lawyer ndichitoziva kuti hapana chandanga ndatadza. Ndo nyaya iripo iri kuitika apa iri kunetsana varume vaviri ivava.